Ama em kumongo ibo melinda nenditungori mabesti cheta panana nyaya ah besti chi yomfano inda atisiyane nemunhu wangu wanzerewo ii ne wangu ri mudoro melinda rewo ishi mfana ini ndokutsemura wanzerewo mfana imi maneta pagate muchingoti hey ndiri besti muchitidyira vana veda mfana ende kupa mudabo mfana akaita kafira mberu hawangu munhu wako ndanditonsoma kokupisa mhosva here cha na unopisa chiwe yomfane unozvere kurwadza kunoita kuspoiler mwana iwe eh jamani asi pamuno spoiler mune makanongedzerwa futi yomfane irafu kai he mfana isusu tiri busy kuspoila mabhebhe edu imi muri busy kutema muchizvita mabhesti aya mfana uda kujairireo shaona chika ini namelinda tikori mabhesti akatondozo ndiuri kudyaona ende ndotokurespekta apana nyaya ah iyo mfane unoitondinyeya yomfana unondinyeya nemuromo usingadyima strawberry kana magrapes ndiwani iwewe hapana hapana wangu taichitokutaurawo nyaya semabhesti ona ubhesti iwo ndowanoda kutokurovera iwowo hamona chika mukoma motodonorowa zvenyuka but mambondoona uchibata melinda here kana kumba hagi zvaya mani aiyo mfano ina naupusa wanze kukuona ikwe iyo mfano love emazono inenge ziyarembo wanze ioneke aiwe aiwe Yomfana mira iwe. Tumabesti tose kuti tichatopedza chete pagate. Vafana nedzungwa. Vanosaiza vafana. Ichitijira mabhebhe edu ma streets umu. Isi tiri busy.